taizona dambudziko ridi profita because tete tikaenda nemwana kana kuti kuchecha nditi anomuza kuti kune maprofita aya vanopfeka magemenzi machena vaenda zvekuhaka mhepo pamunhu handi vakahaka vanofana kurasa mhepo yakuri vaitoti vakahaka pamwana chero vari vaviri vakabatirana vanombosimudza vachibva naye paunosvika samwe panapo kubva varegedza kusi kuratidza kuti zviri kuvakurira kuti vabvise mhepo iri pamwana handimosvona asi yaitaura here mhepo vavasingatokwanisi kuibvisa kuti indi chero pavari handi maprofita vanohaka vamwe vorasa kure vamwe vanohaka enda paari yotaura iri paari ivo vaitoti vakatohaka mwana kuti vachipedzisa kubvisa kumusoro vaitoita zvekuregedza udaiona vachitiza idzokera kumashure kuratidza kuti vakurigwa kuti vabvise mhepo iyaona kuti zvinhu zvinogona kuvakurira ivo vakarega makadi tiriponda mafara kusangana mukoma Linus aiwa ndini wacho chaicha here kana kuti vamunoona handiti takatanga kutaura tese pafoni muchinditsanangurira dambudziko ramuri kusangana naro zvikuru sei remwana tingachinatsochitaura iye zvino izvi kuti mwana wenyu ane dambudziko rei? Mwana wangu ane dambudziko rekuti mwana akanonoka kufamba nekutaura zvose. Akasvika 2 years 9 months ndobva akatanga kufamba. Kutaura nazvina vane 7 years but ari kutodzidza hatauri zvinohwika zvizhinji azvohwika. Kumashure kwose kuti angofamba kubva asati akufamba mwana ndaizviona kuti mwana uyu ari kunonoka kusimuka nekutaura zvose nekuti mwana chero ari mudoko unongozvihwawo zvimasaundi zvanenge achingoita unoziva kuti mwana uyu anotaura uyu ataura. Saka taingofambawo nevabereki tichienda kumaprofita ndokwavaititungamira kuti tiende asi mwana anga pasina chaichii. Tikaenda kwadhokta vakamutarisa vakati mwana akanaka rurimi rwakagona kunamira makumbo ake ari right anoratidza kuti achafamba. Saka takangozofambawo ndobva akwanisa kusimuka akafamba asi kutaura zvairema. Nenjere dzake mwana izvi ukamubvunza mubvunzo wekuti ungori simba unopindurwa nechimwana kana nyaya 3 years yana 7 years akwanisi kupindurwa zvokuti ndozvona kuti mwana uyu something is wrong mumusoro chaipo. Saka hazvisi kuchinji. Chakangokwanisa kuitiwa pane kwatakazoenda atova ne5 years ndo vakazokwanisa kuti mwana uyu anda uchekwa rurimi ndobva vanocheka rurimi ndobva akatanga kubudisawo zvimawedzi asi nazvina vane 7 years zviri kuramba kubuda zvakanaka. Saka ndodambudziko repamwana kuti mwana haana mano. Kuchikoro chaiko haindi akagara ne7 years vamwe zera rake vari kuenda kuchikoro iye asi kudzidza. Takambomutsvagira nzvimbo kune chimwe chikoro chinodzidzawo vana vakaita saye. Pachikoro chacho chiri kure. Saka takatsvaga kune mota inosenga vana ichivaendesa kuchikoro zvikuru. Saka takatsvaga mota tikati mwana ende kuchikoro. Then driver wacho time dzaaitaurirana nevabereki vanotakura vanondosiya vana kumota nekuvatora manheru anga asina dzakataura iye hazvizvo zvaiita. Saka takapedza taregesa mwana because mwana aisvika pakuti driver aigona kuti iye akamudza kuti na1 o'clock ndinchidzikisa vanhu ime moenda kana kuti na12 mugara iye wozouya kana kuti mapasti 1 handi zviri nani kuti memuripo poita time yekuti imwe ndichiziva toenda na12 iyo svika na12 o'clock odzikisa vana vose iye handi hana zvanoziva. Vamwe vana vanodzika wemanya chindodzimba dzavo iye ongosara chingotenderera nekuti chero kuti azoti zvandaburukira pano pandosiyiwa zvanezuva saidi rekumba nderika azivi. Saka anozongofamba achingoenda vanhu takupinda bhizi futi kuti takufamba tichitsvaka mwana tikaona kuti mwana anopedzisira karasika zviri nani adini agare asi shungudze kuti mwana ende kuchikoro sevamwe vana tinadzo. Ndosaka tasvika pano ndosaka takataura nemwe ngati panhamba dzasekuru gudu tikazokwira kuuya nemwana pano. Sekuru gudu vakakutambiraiwo sei panyaya yekuti makanga muchichema kuti zvinhu hazvinaumira mushe mari hatina vakati kudini? Sekuru gude vakati makandipa nhamba dzavo handiti ndobva ndataura navo ndikaudza dambudziko repamwana vakati mwana anogadzirika kana akamuzukuru kana uine mari uya nemwana kana usina mari yandataura ini unotaura namukoma Sly wobudiswa pasocial media mwana ndomubatsira mahara. Tinotenda vachitaura kudaro imimi hamuna kutya here nekuda kubuda pasocial media peda? Moziva kuti kutya unenge une rugare hazvisi nyore kuti pate takagara nevamwe vane vana vavo
vamwe vachiti zvikoro zvavhara mwana wangu akapasa, vamwe vachiti mwana wangu akuenda grade 1 iwe uchidza kuti wangu mwana haaendi. Zvinhu zvinongorema zvokuti unozviudza kuti chero zvandanzi ndiite ndoita kuti mwana wangu asununguka. Mune vana vangani? Ndine vana 2. Uyu ndiye mudiki ava ndiye mukuru? Ndiye muhombe. Ndiye mukuru. Mudiki ari sei pautano hwake maererano muchikombeya nemukoma wake? Mudiki ari right, noti mudiki akatofamba asati ambosvika gore. Kutaura izvezvi ndototuma mudiki mukuru aripo. Mudiki ane 2 years. Asi ndege anototaura muna July. But pane zvimwe zvokuti ndotoona kuti ndikatuma mudiki andokwanisa kuita muhombe azwisisa hambutozivi kuti vari kuti kudii. Pane pamaifamba ipapa pane zvamakambotaurirwa here zvamakabata kuti zvikukonzera kuti mwana ave neutera hwaainawo? Kwatakafamba mukomaka unyatsokutaura kuti problem iri kukonzerwa iri kubva apo hapana. Chavakwanisa kuita kuti mwana akaremegwe saka mwana andakubetseri. Asi tisi chaizvona kuti dambudziko iri rinenge risingadi zvemaprofita nekuti isu kwataifamba tichienda nevabereki kwaiva kumaprofita. Taizvona dambudziko haridi chiprofita because tati tikaenda nemwana kana kuti kuchechi handiti anomuziva kuti kune maprofita aya vanopfeka magemenzi machena vaenda zvekuhaka mhepo pamunhu. Handi vakahaka vanofana kurasa mhepo yakure. Vaitoti vakahaka pamwana chero vari vaviri vakabatirana vanombosimudza vachibva naye paunosvika samwe panapo kubva varegedza kuratidza kuti zviri kuvakurira kuti vabvise mhepo iri pamwana. Handimosvona. Asi yaitaura here mhepo? Vavasingatokwanisi kuibvisa kuti indi chero pavari. Handi maprofita vanohaka vamwe vorasa kure vamwe vanohaka enda paari yotaura iri. Ivo vaitoti vakatohaka mwana kuti vachipedzisa kubvisa kumusoro vaitoita zvekuregedza kudai waona vachitiza idzokera kumashure kuratidza kuti vakurigwa kuti vabvise mhepo iyaona kuti zvinhu zvinogona kuvakurira ivo vakarega kana kuti akatofa. Saka asi hapana payakambotaura mhepo yacho? Hapana. Vamwewo ndo vakamboti tsvagai huku vakabva vaita vakahaka nehuku iya. Huku iya ndobva yangu hatizivi chii chakaitika takangona huku iya yafa vari pakati pekuita zvavaiitevo. Saka vakati nchinda munorasa tabvisa mhepo yacho asi hazvina kuita. Saka taona kuti pamwe maybe kufa kwehuku yacho yakatokurigwawo semahliro anongoita maprofita kuti vahake mhepo iri pamwe. Zvikureva kuti pamwana pane zvakarema. Ndosaka ndakatoshingirira kuti zvinani ndibude paTV but ndaimbofamba ndichienda kun'anga nemwana nekuti maprofita kwacho taitoona kuti maprofita nzama kwaaka but vari kudii vari kuzvitadza. Tinoziva zvinorwadza semubereki kuti upinde nemasituations akadai. Baba vari kutiwo kudii? Tinoziva ndova kutenderai kuti muye kuno kuZimbabwe muchibva kuSouth Africa. Handi ndokwamabva nditi? Makafamba ini zvakanaka? Takafamba zvakanaka. Handi ndakanzwa muchingotaura kuti rori iri kufamba hayo zvishoma asi tiri kuuya. Vakazokutambira pabus stop ivo nasekuru kuda. Rudo rwakadaro runokuita yose? Ndakabva ndafara ndikazoona kuti kwandiri kuenda kauko unokuda chisvini nekuti vakatondigamuchira zvakanaka ende vachiziva kuti munhu watiri kutora uyu ane zvakati zvatofanira kugadzirisa pari ende haana mari yaanandisunungura ende haana kana mari yaachabvisa saka zvakangondisunungurawo kuti uku kwandiri kuenda uku kunobuda something. Handiti asi saka marara yenyu zvakanaka? Tarara zvakanaka. Handitika muri kutarisira kuti aiwa sekuru vanopedza? Handitika nekuti ndopedzi time yangu kutosvika panana sekuru pataiunganidza apa tichiti vabereki tifambe vaiti director kumaprofita. Saka pandatozouya ndiri 1 ndatoona kuti pamwe ndikadzokera kuti bheki mari inoparara semaparara yangoita kumashure tifamba kumaprofita zvisinga. Handiti zita rake anonzani? Anonzi Arnold. Anzani? Arnold Shamairari. Alright, usafura muri kupi? Togara kuMenesi kuSouth Africa. Alright, aiwa pakanaka. Tanga toda kungonzwisisa nokuti taizvitaura pari pafoni. Chatiri kuzvitaurira ndechekuti vamwe vanhu vane matambudziko akadaro uye vari kufamba neruti yamakafamba nayo vasapedze nguva nekuti mwana anenge achitokura achisarira vamwe vachienda kuchikoro. Handiti mazvona saka zvinonora zvakakosha kuti munhu azive kokuenda nekukasika. Saka muchiona tichiti zvichizonzi neshona kugara nakaona dzevamwe tiri kuitirawo kuti vamwe vanhu vadzidzewo kubva kwamuri kuti izvi nanongonanga kana une dambudziko rakadai ingonanga kune vanoita zvematare vanoita se vanozvikwanisa izvi matsanangura kuti vaihaka asi zvaivawisira pasi. Huku dzaifa makatarisa asi tinotenda kuti hazvina kuuraya mwana.
handiti asi zvinoratidza kuti zviripo zvakakura regai tigozopinda mudare nasekuru tigozonzwa kuti chii chakabata rurimi rwemwana, chii chakabata makumbo emwana kuti asafambe nenguva yaanofanira kunge achifamba, chii chinobata njere dzake kuti atadze kunzwa kunyange zvamune muchimutuma kuti ita achitadza kuzvibata nekukasika. Handiti tinotenda zvikuru kwazvo. Zvimwe zvamunofarirawo tabuda mune zvekumba kwenyu, zvimwe zvamunofarirawo paSly Media ndezvipi? Zvakawandisa paSly Media tinoona zvakawanda zvekuti unotodzionawo kuti apa kana ndikasangana nedambudziko ndikaenda kuna sekuru ava ndokwanisa kubetsereka, ndikasangana nedambudziko ndikaenda kuna gogo ava ndokwanisa kubetsereka. Saka zvinhu zvakangokoshawo kuti ugare uchizviziva nekuti mupenyu matambudziko anongouya usina kumatarisira. Saka zvikazokuirawo unenge uchiziva kuti ndikananga kuya kwandakamboona. Saka kutotevererawo Sly Media kwakakosha nekuti tinotoona kuti ndikazosangana neizvi ndinoenda uku plus vari kwavo mwatooni matambudziko svo ndakangoita ini ndakatozotorawo namba dzenyu ndikataura nemi nekuti pane mavhidhiyo andanga ndaonawo ndikaona kuti saka ndikambobvunzawo veSly Media vanokwanisa kundidirectawo. Handiti for an example 1 or 2 mavhidhiyo amakaona ndehafi tangowanzawo nyaya handimoza ndofarira mumakuwa. Ndakaona asekuru good muchivabvunza vachitaura zvavanokwanisa kubetsera vanhu. Ndikaona kuti ana sekuru Tasu, ana gogo Chihoro, ana sekuru Chapola, ndakaona mavhidhiyo akawanda. Handiti asi ana enyu yakarovererawo pana sekuru Gude. Tichitanga kutaura takaita sei takawirirana kuti chiko ndima akakumbira nhamba yasekuru Gude here kana kuti ndakazokusuggestirai kana kuti takazvifambisa sei handichazivi. Nditanga kutaura ini ndakangotaura ndakakuudzai dambudziko rine mwana wangu ndobva ndati ndokumbirawo kuti mundibetsere mukwanise kundidirecta kumunhu anokwanisa kundibetsera padambudziko rangu ndobva imandisendera nhamba dzasekuru mukatoti ndakara ndakambovaona. Handiti but ndakatotora nhamba dzevanhu vakawanda ndakaenda paYouTube ndobva ndatanga kuteerera mavhidhiyo tora nhamba dzevanhu vakawanda ndobva ndataura navo vanhu ndobva ndazoona kuti vasekuru vandapiwa namukoma Sly avo mhinduro yavo yavandipa havana kana kumboisa dhauti sezvinoita vangu timbouya naye timboona kuti chii sekuru vakangoti zvinogadzirika muzukuru uya naye mwana. Handiti aiwa tinotenda. Vanemo mudzimai futi vakarapa panapa aive negumbo ranga rakazvimba kunge duri achitadza kufamba, makambosangana naye? Akaporera futi panapa. Saka aiwa mauya pachiremba mauya pasejari kuno kufidelity tasvika kufidelity katasingazivi neharare yamamusingazivi neharare ndesingazivi. Handiti aiwa ndizvo zvinoitika muupenyu asi Mwari ndimwari wakanaka. Tinotenda zvikuru kwazvo nekutendera tikurukure nemi muchitaura dambudziko renyu pazere vanhu atoziva kuti haisi nyore asi zvinobatsirawo vamwe nokuti matestimoni iwaya ndovanoita kuti vamwe vanhu vazive kuti aiwa kuneko kuenda maita basi. Tosangana muchikamu chinoteera mupati 2 maita enyu.